Iwe kunoona vachimunetsa iwe ndione problem ati iwe wakarapwa siki yako ikapora nditi saka iwe what's the first step unaboti kwa iwe ukuziya sei kuti hauna problem ini handina kana problem yandinayo urunzwa here handina kana problem iwe uri doctor here sei urikuzvita hauna problem inini handikarambi ndakanyarara kandorambi ndakanyarara kusvika rini ndinofanira kudziona doctor kuti ndine problem iri I'm trying to find answers. Yeah? I'm trying to find answers. Ndo zvandikuda ndikuona ma questions acho ari kuwanda. Ndoramba ndakanyarara kusvika rini. Manje ndiswa nje ndoramba ndakafaswa zvikuchikufasa. Kuti wakutitembesa musoro. Kune vanyonadzisa unokawa inini. Unosoti pindikitu zvakazi. Komana ndiyaita sei? Aiwa hakuti pindikitika bedroom kamunhu. This is a private place. Mukunzwa ere manje zvarikutaura? Alright, I'm sorry. Wewe mishauri kukamina inda. Kamina. Tepe wakufamba here. Wabva mukukwenya wakukamina. Akana. Unogota usukamina sei ndakuona uchikamina hapana. Sisa ndibona ithi ndanchikamina Nanyeri. Ila ndo kubvunzisa life yamwana. Siyamuna kuita life yake chipo newe. Kukamina ilive. Kana mwana ane zviri kuti munhu wanetsa. Unetsa zvichi. Ndamuona achikamina step yapamba. rega ndikutsananga asikugona kukira pamubhedha ndokukira pamubhedha kuti uite sei kweyo gare ikoko unotsakora furera bhemwana iyo kamuka kujairira kacho kana nozoita kacho zvinozobuda iri siya mwana last time yakava takarara pakati pedu apo chipo neimwana imi temomira ndimbonzwisisa wati chii chiri kunetsa sisi zvinhu zvandikusangana nazvo zvakaoma mufungi zvakaoma kuvanerera pakaoma sisi unokandidzwa zvinhu zvese munozoti ndabuda ndabuda ndisina kutaura kuti ndikuenda kupi ndakoti ndingazongotestepa vanhu chiramba ndichingoti ndakudi zvinobva ndati rega ndingoita hangu ndingotora kawo ndikudarika mwoyo ndadarika nepamasoweni mwoyo wangu ukanditi rega ndingokona neapo ndingosvikapo munozoti something in me changondizoti mbononamatira ndatosvika payapa ndichiri kumabhegi mufungi ndakutoudzwana namadzimai enzwa vakapfeka zvinhu zvemavara matsvuku madzibaba vakutotanga kutondikuvanetsanangura ndiri paya zvikanzi mune chinhu chamakaiswa chindakwenyeni kunyemere kuti mane mawikisi muchikwenya handinaikuudza kuti uri kukwenya mufunge inini majeka zvazvaiita manje inini unenge uchikwenya uri absent minded because wanga utori uroyi wanga watokandidzira sautaura kuti chindakwenya uroyi sisi zvikanzi wakakandwa mhepo ichindakwenya chekuti uri pavanhu kudai so unenge uchingokwenya ndikati kuimhosva here kuvanherera ndikati ndiani akandikandidzira uroyi uwini zvikanzi tidanini vako vaigara nai vakatora bhurugwa rako ravakasiya ikoko handiri kuona ndakakuudza uroyi wechindakwenya wakaita asi inini problem yangu iri pakuti iwe unoenda wega kumasove sei chinhuchi isusu tese tine matambudziko ekuza tofanira kufamba tese tiri vana veropa rimwe chete like I'm saying sisi kuti ndangobudawo ndichiti ndikuenda kupi ndingofamba kosai usingandiudze inini ndiri sisi vako ndiri kutyisa here chii chikunetsa ndinoaccommodata mimi ndakakuona uchitokwenya pane zvidakuona utamina dai risina kubvunza chii chaicho ndandichataura ndandatoronga kutozvitaura sesi iwe wafidza kuramba kuti hanzi chikukwenya kunokonzeswa nevaroyi unezera nevaroyi muroyi anoita zvinhu zvese pamukuri kana musina wamubvunza chamugambonziswa kuti zviri kurwadza tiragera kuchema saka vatiti tesei zambuko vangondinamatira saka munoziva kuti chii pane chinhu chakadzura apa pangu apa waitange munana sisi vanhu vakanditarisa pamasowe ndikati dai ndandaziva dai nasisi vangu ndivane chinhu chavadzura pagadziko rangu iri chakachitenge chigonye ndo chachikonzeresa chacho kuti ndini ndikwenye saka vabva vangoti aipapo wakundiswa sezvo gonye racho wagona uribvisa vaitonga vachibvidzura pachigonye chacho chachii chebhureki chine mazimvere kwautanga kuti wokuti kanya tichifamba chidei so zvikanzi wakundiswa saka pane chironda aiwa hapana hapo chironda but saka chabuda nepapi zvinhu zvacho zvinenge hata izvinhu zvinenge zvakangoiswa nemejikeri zvakaoma sisi ngoita muti unogara aiwa nina mokesisi tozoenda tese kana muchida tinoenda utondiratidzawo ini totozokufamba ufambira mudumbu zvakaoma sisi kwakaoma nokandira zvese zvese kuchema
problem yako iri pano. Taifanya mwana kuchema ako iwewe. Atochema nyaya dzake dzekudzurwa nini? Aiwa, hausi sensitive pazvinhu zvako zvinongoshitaura. Anenge akatooma musoro zvake mishoko. Agaya utombobaya parutswa umboenda kumusha. Enda kumusha? Musha kwako kana muchipani? Kwako kubashiro chakwenyu waberekwa. Asi pane chakaipere. Ngochanganya kunzi chingwa. Katasa pakuru pakwenda kusendera. Masenda mari? Tarisira mfoni mako. Iri kumbofona yako. Asiwaisa bajaji. Mari chai iwewe changu. Kuti nini chamungu kuti china cha. Tasendera tarisa kama. Takunga tumbonona wa. Yubi ende yapinda. Waona. Ngondo mafanisi. Handibvira nekopi. Musika kwako unokunongosiya ndiudza zvako. Handonga wambonyora makadhi aya. Pamaprice. Plus ndagara madomasi nezvimwe zviro zviya. Kungoti zvimwe zvandisiri ngoziya zvinyowani zvaukaisa mazuva ano zve. Ayo izvo ndakatoisa makadzi kudhara. Apa ndakatowana mukana wekuti nditoona mai wangu. Mai wangu achingorwara nguva yese. Ndachitoshaidza kuti ndichanoona sei. Saka iwe unenge une mari zvako wakaviga. Munenge makamboviga mari mabhandi menyu mudzini dzakambonzi. Nyoka dzenyu munenge makangoti. Mari una zvinoitika mari kana iripo tongoidya chamari. Pane pasina paipo uchiona pane ndisingakupi kana chingwa. Kana ndine mari wangu unongopfuma ni one day. Kuna mangwana ndi? Handakubva ndatoita mangwana. Ndatoita mangwana chaiwo ndichitobva pano. Ende waita kumurume wangu. Nhasi. Mari yese. Zvinhu zvandichanotenga kumushoko muyangu achanofara. Kana zveurwere zvese zvichanopera. Kutombodzora stress. Hatechirunga dzimunguva tichitonge matsaga vachiteti nezvituku. Ndine baba wemusha gara pasi zvipinda kunoronedza. Pane zvikuitika unodzunga me. Unodzunga mema yakati. Hapane nyaya yatirongotana nasista. Uona imbomira. Tapiro uya imbomira. Ungachitaura padhova panenge ane vhesi yareka yake kukwenya paya. Musikana wemunhu arikutumawo zvake nabanguru wake kuti andidedze kubhora. Handidi kukaona padhova ipapa. Handidi kumbokaona padhova ipapa. Kanenge kahure futi kaya kamunhu kaya. Kwendingadizva ndinangoendawo padhova ndichiona kudai. Asi handidi kukaona. Kwakanaka here? Kwakanaka. Horoi? Muri sei? Tauyawo naini. Ndikwati kuti kwakanaka here? Kwakanaka. Nyange zvazvo makandirowo. Tauya. Ndomboenda kumusha. Ndinoti kuti zvemuzosare muchinditarisirawo kavakoma. Sare muchizombondionerawo kuti zvii zviri kutambika ipapo. Ndaona mai vangu vari kurwara apa ndapiwa mari $200 nachamu. Saka ndatizve ndigoenda kumusha ndigoona vangu. Ndigoona mai vari kurwara. Mofamba zvakanaka. Nyange zvazvo makandirova. Asi ndauya kuti ndizokuonekai. Aiwa, mufambe zvakanaka. Handiti? Muzosareka muchizotsiura musikana wenyu iya yekukwenya uye. Arege kuzoramba achikwenyera panze pavanhu nekuti murume wangu anozoshaya pekutarisa. Kunyanya murume wangu. Amai chamu,
Kudaimba vangu chekutanga matanga mandita security guard inini ndipo tetitasamba meni ndeta security bodyguard wekuri mwenye inini pechituma ene mingina wangu apinda papi panyaya dzinzinoenda musha sumukai mubvemba mangu muende kumusha meni. Aiwa inini zveobvi handisvigoni Udaimba vangu maichanga ndakadauya kuti ndigoonekawo zvakanaka ndifambe ndikwira bhazi rangu mune zvakanaka. amaicha munodena munozivei Ayo asi mwanin'ina wenyu yoyo mati mambomuona hapana panosarira. amaicha muzvinei muzvikunya kumingina udaimba mangu ende amaicha Mukati mwiri wake wese wakazara maforo. amaicha Anyura kunyura kudai nzara dzega dzega. udaimba mangu muende kumusha kwenyu maika handisuda zvepamuromo nemi famba ndikurambira Takati tionesanewo pachikadzi. pachikadzi nemi pachikadzi sekudii Tikuchengetedza dzimba dzedu kana imai mwana. udaimba mangu maicha muende handisuda zvekutanetsanganya Musare zvakanaka. maya chokwadi ndovira Ndadzoka. Ai. Dzine mari yangu zveya ndapiwa 200 rusa. Ndapiwa rusa. Zvino saka zve ndida kuti mundiudzoka kunotengeswa zvinhu ndinoda kuenda kumushanda nezvinhu zvakawanda ka. Ini bhauki chaizvo. amaicha handina basa ne200 yese nyaya yamapiwa udaimba mangu muende amaicha nemama yava kupe mangu muende amaini Ma? mune zvamunombofunga here Pati? muupenyu hwenyu kuti mune zvamunofunga kuda kuita kana kuda kosi kana kuda chikoro I don't know kana mafunga kuti munoita chip between handikutaura izvi munotaura then I can pay for you because munofanira kuti muplan kuti future yenyu what exactly do you want to do. Pamupeta kuti handina future ndinokudhara. Imini mangu mabvunzo acho amuri kuita kuti hanzi mune future mamiro mataurira mangu zvinoti mune zvamuri kufunga here neupenyu kumadi ngoidrowa statement ekamangobvunza zvakanaka kuti maini ndezvipi zvinhu zvamungangoda kuita muupenyu noti kundibvunza sekuti inini nekuti handifungi. Saka ini ndakanganzira kubvunza vanhu kuti amene ini ndinoda kubatsirai then imi makutaura ndimauda kuti ndoita kaneka kudaro. I want to help you kugadzira future yelife yako wakutanga kutotaura zvakuzera kuti vakumutaura izvi so ndokubatsira sei Ndichafunga ndozvakubva. saka mabvunzo atofanira kunge tichiita isizvo pamwe unogona kutibatsira kakuzi kubvunza vatatu neni hamene kuti pane mamwe mabvunziro andofanira kutangira kusuma here unondofanira kuita sei ichi ndichishamisa ndichoti zera rake iri hana plan eka ndo zvinotoshamisa kazvo kuti eti havana na plan kufuwa zvinopenyu vangoda kuzoite just imagine chirudzi icho ndozviratidza kusarongeka kwemunhu izvozvo Plani ndiye nditori nayo but mune musingangoionawo chete. tichiudzaka plani yachona tikubatsira Aiwa matauriro acho amaita inini yekuti uri kufunge nezveupenyu hwako. As if inini handifunge or something. Kumadi kungobvunza mune zvakanaka pane kuti iwo une zvimwe zvauri kufunga here neupenyu hwako. Obviously zviripo but I have to decide ndofanirwa kufunga. chinzwa kuti oraiti iwe ungoita zvozvitaura dii Ndofanirwa kufunga inini nonzwa kuti ndoitei neupenyu hwangu. Kuti kosi hadzidzangonhonga nhonga unoita nemwe kosi ungogara nedemba. tolarete muno matauriro akadaro bamukuru wako ari kuti unofanira kutora opportunity Ndiko zvinzwisisa naye sisi kondatadzai naye ndangoti handisa ndafunga kuti ndofanirwa kufunga kuti ndoitei. sei ungosati wafunga pesa Inyaya yekuti patime yandakapedza chikoro inini sisi makosi acho mamwe aimhanyirira kuitwa nevanhu anga asina basa murume. ndoswera ukarara mune mbachiona tv v11 akauya panapa mubuda muchipengereka pengereka muchidzoka makaberekana muchidini kwapambera kuchitaurwa newe Kazi vakachinja pfungwa handisi. Kunonzi vachinja pfungwa vanenge vagara vasiri serious both kana munhu tinongobatsira munhu ungomubatsira ungobva ukachinja pfungwa. chakutaura here kwaupika ina kuboye ndotoshandisika nazvo ane kaattitude kangu ini zvose watonade kutaima imowesi aiyo imi munogara umuchinesana naye mwana achatobviri zvinhu zvinochekuti handinetsane naye asi kuti ndendida kuedza kutsiura kuti munhu apinde muzira matsiura munoita ndoanokanganisa mwana unomuyemedza inyaya yekuti goto
tingori tumba medu kuda kuti aemedze nani naye. Saka handisi kumuemedza, unenge uchimupa hard time. Hard time yekuti ndoda kumubatsira kwauri. Peyo question yangu uya randomly say. Nditofungawo kuti at least we should do something for you kuti akagara upenyu hwake. It's a nice thing but nounzwawo mishana tichimuona kuti mwana ada kuita sei muupenyu. Pane kana tisikazwawo mishoko. Danga rivhire vemusoro kubuda. Uyaone vasikana, vasikana, kegiva vasikana.